Right. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to 2.5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa, chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena, content iri clean, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muswara nhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, tunangokutenda nenyaya yekuti sei yekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting 2.5 Creative Studios. Right, nyaya ndikufamba nayo zvamanje ihombe. Tushamisika kuti chiri munyatsoitika sei tazosvika panguva inoyi zviri kumboda kuitika, because ukaona wave riri kufambwa naro nemaprofita enhema pakashata. Anyways, panongwana madzibaba vari kunzi Baba Magirazi. Ndizangu kuti vanoita nezvei, but vanenge vane kashiraini kavo kavari kuitawo mawonders vari ikoko. Ndasanganawo nevhidhiyo iri randoda kukuratidzai kuti mundiudzewo kuti kune dhimoni rakadai so here, kana kuti vanhu vari kutoita zvavo mabhidhiri acting zvayo muchechi. Pakashata zvamanje ameno kuti chii chiri kumbonyatsoitika kumasowe uku, kana kuti chii chiri kuda kumbonyatsoitika munyika yeZimbabwe. But kuoma kwaita zvinhu nekushayikwa kwemabasa kwaita zvinhu kwakutuma vanhu kuti vangoita yese. Ng'anga ikauya ikati uyai ndikutore vhidhiyo makanamirana, totoona vanhu vanotoenda votobuda vakanamirana, votozonzwa kuti vasunungurwa nasekuru ningi, vasunungurwa namadzibaba ningi, apo zvinenge zviri zvefeki. Munhu ari desperate, ari kuda mari, uyezve uyuwo ari desperate kuda kubira vamwe vanhu mari. But aiwaka panapa pachitubu ndo patinozviramba, ndo patinoyatata aiwaka tinoti chokwadi chese pachena bvu. Tokuratidzai mutactic yavari kushandisa kukubirai mari. Mozviziva. Kana wakuzoenda kunorohwawo mari wega, hai zvazvako kwakupusawo kwako ikokoko. But chokwadi chetakaita sei chetakachitaura. So panapa we are doing the Lord's work. Tiri kushanda basa, tiri kuita basa raJehovha. Saka zvese zvamunenge muchitaura izvo rinenge ratodhirama, kunenge kwatokupenga chaiko handiti. Right, so rega ndidai so ndisandapinda munyaya yangu, ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate namba dzangu ndidzodzi dziri kubuda pascreen apo. Ndokuti kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi chii pasame number ipapo. Handitika toita sei tinodzifambira nyaya dzese, hatina nyaya hombe kwatiri, hatina nyaya diki, nyaya dzese tinoita sei tinodzifambira baba. Uyezve hatina watinotya, tinotaura tisingatye pano pachitubu. Handitika pane vamwe vari kubira vanhu mari, tiri kuvaziva vachinyepera vanhu nenyaya yeSadic protest, vachitorerwa tumadonation. Tichauya navo futi panapa tovafumura, tiri kuvaziva, hatisi kumboramba, tovaziva, tichauya futi navo tova-exposa, because nhamba dzavari kushandisa dzitori nhamba dzevamwe gogo vatoriwo mugari wemuSouth Africa ma1. Information yese tinayo, but hatingoita rudzungu kuda kuibudisa, but tinenge tinayo takaigarira, tichauya nayo futi panapa. Handiti saka tiri kuti kana une kabusiness kako kaunako, kabhinda uko kaunako, aiwa register company
kambani ngairejestwe. Bata Owen akuitire sei, akuitire mutactic wacho kambani irejestwe inge ine mapepa akaita sei, mapepa akakwana. Handitika unongomutaura kuti Owen ndabva kuna DJ Holly, vanotaura kuti ndikakubata iwewe ndiwe munhu wacho unokwanisa kunditira sei, kunditira mutactic wacho. Handitika namba dzake ndidzodzi dziri pasi apo. Saka batai mukomana Owen moita sei, moitirwa mashiripiti acho. Handitika mahwani kambani ngairegister. Kana uri individual uchida personal account yako yekuti uite zvaunoita zvako uri kune imwe nyika, chero nyika ipi, aiwa bata Michael FNB account anoita sei, anokuvhurira. Musakanganwe password ndeyekuti tabva kuna DJ Holly, munopiwa VIP treatment. Handitika nevakomana ivava. Saka ndo manamba 2 yogara nayo awo, namba ya Owen nenamba yani ya Michael. Handitika zvinhu zvako zvoita sei, zvinhu zvako zvoenda kumberi, right? Saka panapa rega tijambire munyaya yedu muonewo dhimoni riri panapa. Hama dzinodikanwa, mondiudzawo kuti idhimoni here iri kana kuti vanhu vari kutogadzira zvavo eseries vari kutogadzira zvavo firimu. Pakashata hama dzinodikanwa, pakashata. Rega tidai so tione kuti tinowina here. Mawana vari pakutsvaga, we respect zvedu haso yavo vakomana vari pakutsvaga. Right. Ndo rinonzi drama episode remuvhango ndiro ranga muchiona iri. Hanzi dhimoni handityiswe nemuroyi. Amene ndo zvakaita varoyi vekumusha kwenyu here izvi, kana vasvika chaizvo varoyi chaivo kana vaapia vanouya vachidaiso here. Vashura ari kuitika hanzi kwaBaba Magirazi. Varototedzera kuti hanzi tiri kuchimhanya vachidaiso vachinyemera vanhu kudaiso. Boys, vanhu ngatisadaro on a serious note. Right. Rega ndikupei mafacts ndikuratidzei kuti zvimwe zvinhu zvinoitwa kumachechi kunenge kuri kunyepa, kunenge kuri kunyeperwa. Handitika. And then iwewe you want to have a conversation nedhimoni, and dhimoni rinenge tichinzi ndiro Satani, and Satani anenge achinzi ndiye murevi wenhema. Saka hapana conversation iyi kwairi kuenda. Hanzi Jesu achisvika pane murume anga ane madhimoni aigara kumarinda. Hanzi dhimoni rakaskrima kudedzera, zvikanzi ndiwe ani naJesu, zvikanzi ndinonzi Regioni nekuti takaita sei, takawanda. Next line yanga yakutotaura kutoti aiwa tinokumbirawo musaite sei, musatidzingire kunyika dziri kure. But Jesu nesimba neauthority akamva ati buda uende. Madhimoni akabuda akamhanyira munguruve, nguruve dzikamhanya dzikanowira
mugungwa. Muri kuona nyaya yeauthority nepower. Ipapo amba hanzi buda uende. Hazvidi kana mboswera inzi ndiwani wewe, who are you, what do you want. Hakuna zvinhu zvakadaro. Hakuna zvinhu zvakadaro. Pane simba chaipo dhimoni rinongonzi nezita raJesu buda uende. Hanzi vakomana vaviri vachifamba zvavo vachiraundi vakasvika kuona panotori nechirema chigere patemberi chichitokumbira mari. Vakomana vakati iwe sirivha nendarama isusu hatina, but chatinacho tinokupa nezita raJesu, sumuka ufambe. Hapana mbonzi wakaroiwa nambu yako, mweya wemadzinza, tiri kukuziva chichi kuti zvinhu zvako zvisafambe, ukazodai nepakona ukadai ndiri kuona John, ndiri kuona Peter. Aiwa, zvakanzi chatinacho tinokupa nezita raJesu, sumuka ufambe. Kuroti vakomana vanga vane authority, vanga vane simba, vanga vane guidance yemweya mutsvene, ende vaitozviziva kuti simba racho tinaro. Havana kana mboda kuswedera kuti ngatikuisei maoko pamusoro. Hazvitombode nhoroondo. Poita rimwe bofu futi rakangosangana nemukuru, rikatorwa rikaendwa naro kunze kweguta. Mukuru akangosvipira mate pasi, akangozorera munhu mumaziso. Hapana mbonzi come out kana kuti chii, zvikanzi enda unogeza. Akaenda kanogeza, mukomana akaona. Zvinhu zvese izvo zviri simple, zviri mubhaibheri, hakusina mboti chii. But manje munoda kuramba muchinyeperwa manje, muchiratidzwa tumadhirama twakaita sei, twakadai so. Mamadzoka padheni muchiti kwazobuda madhimoni, kwakune simba, kwakuchifaya. Vakomana, handizivi hangu kuti brain dzedu chaidzo pamwe takaroiwa, pamwe takaita seika, but zvimwe zvacho ngatishandisewo pfungwa, zvimwe zvacho ngationeiwo, ngatingwareiwo, tichangamuke, tisasweroitiswa nevanhu ava vanenge vachizvinyepera kuita kunge maprofita, kuita kunge vanhu vaMwari. Idzo dziri mbavha. Ndo dzinonzi mbavha dziripo pakuda kujuruja vanhu mari, kukubirai mari, vachikuitirai acting yakadai so. Because sekuru nenyaya dzatakambonzwa dzevaroi, nenyaya dzezvidhoma, tichikura baba kana panze paityisa kubuda. Wozona muroya anoya zvakakadai so achingopindudza tumaziso, adzuri muroya. But anyways, ndikoko rambai makapusa makadaro muchirohwa mari, ndozvamunenge muchida. But pana patinongokuudza chokwadi sezvachiri kuti aiwa muri kuitiswa, muri kuita sei, muri kuvharwa, muri kurohwa mari, muri kurohwa mari. Ndo video ranga ndichifamba naro zvamanje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ndiri kuuya futi nerimwe video remwe mukomana, umwe tsotsi futi ari kunetsa ma1. Vakawandisa vanhu vacho, but tichatombovashanda kuti shoko risvike kuvanhu, vanhu vazvizive. Pano umwe futi ari kuita basa rero rekuacta tumaclips. Akatombonditumira futi tumaclips twake achititi onai zvandaita izvo. Ndikati iyo this is acting. Akamba anyarara mba apinda mubako. Ndiri kumuziva futi, tiri kuuya naye tomuexposa futi panapa, nekuti at the end of the day munhu wese akaomerwa, munhu wese ari kutambura, ari kudaota sei, ada kurarama. Iwo ngouya kuzonokora. Hapana zvinhu zvakadaro izvozvo, hapana zvinhu zvakadaro. So as for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, it's bye for now. Ngatisangane muvideo rinotevera.